Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 pano pachaiva ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara, wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Pana apa paHatirari 263 uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva iripo. Saka usadye manonoko mudikani panyaya dzekusubscribe nekutena on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates pano paHatirari uchenge uchimawana. Apostle Chiwenga vopa advice kune vanhu vakatengerwa mota nevamwe vanhu vari kuda kureceiva mota kubva kuna naWicknell Chivhayo. Ndoda kukuisirai video iroro. Wapedza kuona video roda kuti utaura zvaunofika comment section zvataurwa naApostle Chiwenga uri kupinda mazviri here, uri kuva supporta here neadvice yavapa vanhu. Ende vanga vachiti wese akatengerwa mota kana kuti achatengerwa mota muri kudziya moto wehumbavha. Ndo mutauro wazvanga zvichiitwa. Ndokumbirota zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi, pamusoro pevideo raApostle Chiwenga. Ini saHatirari handisi kuregera kuzivisai manews updates nguva iripo kubva pano paHatirari 263. Muve nezuva rakanaka. Much love. Tosangana zvekare munguva inotevera. Onai video. But my advice, brethren, Helen, to those who are receiving those cars, I want you to do two prayers. Number one, pray that this rogue government stays in power long enough that by the time they lose power, that car will be long forgotten. Because if we get a God-fearing, accountable government, you are going to be asked to pay back the value of that car when it was new. Because if you receive stolen property, you are an accomplice in theft. Number two, pray that this government stays in power forever. For this case never to come back again. I can assure you, brethren, Helen, it will be embarrassing very soon. We are going to hear people saying, we are sorry, we didn't know that the money was stolen. We are saying it now. Take my words and lock them up in a very safe place. The time will come. Varikutengerwa mota, varikutengerwa dzimba. Make sure kuti muneta minamato miviri. Wokutanga ndokuti motikari iparare vanhu vokukanganwa nezvayo. Hurumende isati yabva. Kana kuti munamata hurumende irambe ichikotonga. Which prayer will not be answered. Their time is up. Very soon, we are going to have a Trump situation in Zimbabwe. You are going to see. And my question is, how do you feel? To park a donated car in another person's house. Uri roja wakatengerwa mota unonzwa sei. Especially when your landlord has no car. Landlord wako akavaka imba hana kutenga mota. Iyo wapowa mota yemahara. Ndo uri kunhuhwidza petrol pamba pake makusenegega. Vum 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 vum. Aona kuti pane kakusakwana katiinako so. Kekuti unopaka mota yekupihwa pamba pekuroja. It's said. But this is why we continue to say the government alone is not to blame. Our society is enabling the entrenchment of perpetual subjugation on the people. We are the enablers. Nana maichisamba vataitofungawo kuti vanhu vane hunhu vakadzikama. Takaona vakuimba ndonzwa manhanga kutapira. Vatengerwa fortuna, imagine fortuna. An ordinary fortuna. Kwakuimba ndonzwa kunaka dzokorora mukadzi mukuru kudaro so. Akomana. Isu taiti munyika tichasarwa nevakadzi vakuru vakazvidzora. Vakazvininipisa. Vanodzorawo vana kana vakurasika.